iri kutaura kuti hakuna mumwe munhu nesimba rekudzinga general secretary kunze saka bhodhi haina simba rekudzinga general secretary. Saka naizvozvo general secretary haana kususpendwa ari pabasa rake. Saka ava vaona zvinhu zvose izvi zvaitika nokuti apa vakanga vaisawo maafidhavhiti avo mahachi muja wabikwa mhizha chiseko vachiti hatifaniri kusvika pambo pomutumwa nokuti hatina basa rechechi ratinoita. Imi mose munoziva kuti ini ndireitawo basa rechirayiro makore ose. Tafa unonyepa haiti basa rechirayiro, ini ndindoita basa rechirayiro. Mujawabiko vakati ini ndinoita basa retransport kwete siya mzhombe. Ava vaidza kuti tisasvika pambo pomutumwa. Saka vaona kuti iyi hondo yakaoma vakazoti mashoko vachiti taikumbira kuti muuye kumba kwamhizha titaurirana. Ndobva tainavo vana vomutumwa vakataurirana vakawirirana kuti ngatitevere tsamba yababa titevere zvayakaita ndozoita kuti bishop AK Mwazandile mutungamiri. Saka tasvika mamwe mabhishopu tose nyaya ndozvatakataurira. Ndobva tatenderana tose kuti ndo zvaita zvakanaka kuti chechi ifambe zvakanaka tichitevera marongero akaita mutumwa kuoma. Vakatotimbisa vakati nyaya dziri kumakoti takundoudzowa tikati hamuchiona vaita vanhu vamwari. Ndobva tataurana vakati takaronga sowe paguamga saka tatichikumbira kuti bishop yake titendere tichinda temabishop tiakoke tose tiinde ipapo. Tindovazivisa chinhu ichi kuti aiwa isu taakutevera tsamba yakanyorwa yomutumwa. Naizvozvo takaenda guambao saizvozvo ndokusangana tose sevatungamiri vechechi rese. Asi tasvika ipapo takashamisika toona varume vava kutukira general secretary nabishop AK zvakusiyana nezviya zvatakatambotaurirana zvezvatakatati hataa chinhu chimwe chete. Hongu vakataura zvavo vakati totevera tsamba yemutumwa hatikakadzani naye bishop AK ndiye mukuru nokuti zvetondobvisa nyaya kumakoti izvo vakataurawo paguamga kuti ndozvotondoita tikati tirega tindoona asi takataakukadzi tadzokera kuHarare takataka kubvunza mazuva akufamba